Nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwe dombo ndiwike, ndimwe mutungamire, Tenzi nditungamire, semwana awonyaradza munganyaradze nyanga, mananda anomunzwa kana matinyarara, imwi Tenzi wenyanga, Tenzi nditungamire, apo ndasvika nyanza, mananda aondityisa, handichina zororo, ndotsamira kunemwi, ngandinzwe imwi mutiti, ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rwodzi ari kutiisira musign language. Pastor, kwazivai vateereri. Vateereri, welcome to the program The Second Coming of Christ. Tinotenda. Hurukuro yedu yatiinayo nhasi ine musoro wenyaya unoti mufananidzo wechikara. Chidzidzo chedu chiri kususukidza patakasiyira muchidzidzo chapfuura. Mufundisi vachativerengera kuna Zvakazarurwa chapter 13 verse 11 na12. Zvino ndakaona chimwe chikara chichikwira chichibva panyika. Chakanga chine nyanga mbiri segwayana, chikataura seshato. Chinobata namasimba ose echikara chokutanga pamberi pacho. Chinomanikidza nyika navagere mukati mayo kuti vanamate chikara chokutanga, chiya chakapora vanga rokuuraya racho. Chiprofita chaZvakazarurwa 13 pavhesi raverengwa napastor pari kutanga paine chimwe chikara chekutanga changa chaonekwa chinomirira the Christian Church mumazuva ayo emaDark Ages. Saka yanga yapiwa ronda ichiita kunge the Christian Church yaparara. Zvakaitika muna 1798 Napoleon paakatuma mukuru wehondo kunosunga mukuru wechechi aive kuRome. Saka chikara ichocho kana kuti umambo ihwohwo hwakaita kunge hwaparara. Johani ndobva aratidzwa humwe umambo hwakasimuka nguva iyoyo. Umambo uhu muzvidzidzo zvapfuura hwakabuda pachena kuti iAmerica. Yakasimuka ichitangira kusina vanhu vakawanda, iine nyanga mbiri segwayana ichiratidza kuti ine chimiro fanika chinodiwa naMwari chekuti vanhu vanamate vakasununguka, zvematongerwo enyika zviri kurutivi. Paaverengwa namufundisi pabva panzi asi chikara ichi kureva kuti umambo uhu hwakazotaura seshato hukamanikidza vese kuti vanamate kana kuti vaite fanika zvaiitwa nechikara chekutanga. Pakabuda pachena kuti kuita kuchaitwa naAmerica ichishandisa masimba ayo kudzosa chimiro fanika chaivepo munguva yemaDark Ages. Ndopatakasiyira apa. But America inoramba ichitsanangurwa muchiprofita pastor pachapter iyoyo. Ehe, ndaona muda kutaura taurai mbichana. Tofamba ka. Ndoda kuti muverenge verse 15 kusvika pa17. Ya Zvakazarurwa 13. Ehe, chiri kunzi chikara ichi, chikara ichi vateereri. Chikara chinomirira umambo, zvakadzidzwa kuzvidzidzo zvapfuura. Umambo hweAmerica huri kuverengwa pana Zvakazarurwa 13 verse 15 to 17. Verengai pastor. Vhesi ya 15. Chikapiwa masimba okupa mufananidzo wechikara mweya, kuti mufananidzo wechikara utaure, chirayire kuti vose vasinganamati mufananidzo wechikara vaurawe. Chinomanikidza vose vaduku navakuru, vapfumi navarombo, vakasununguka navaranda, kuti vapiwe chiratidzo muruoko rwavo rworudyi kana pahuma yavo, kuti munhu arege kuvapo unogona kutenga nokutengesa, asi iye une chiratidzo, iro zita rechikara kana chiverengo chezita racho. Pandima yaverengwa namufundisi pane mavara anogona kuita kunge ari kunetsa, chikara, mufananidzo, imboamirai. But pane mamwe mavara ari nyore pastor, anga achinzi vese kumanikidza, kutenga nekutengesa, Mavara ekuti tinotoziva zvaanoreva. Saka ukanzwa paakunzi vese, isu tiri kutaura zvaAmerica, kureva kuti inenge influence yeAmerica kumunhu wese. Mupasi rese. Mupasi rese. Kureva kuti hatisi kungotaura nyaya yekuAmerica iri continent iri kuwest. Chiprofita ichi chiri kutotambanuka kuputira nyika yese. Pane zvinhu zvamaverenga, Pastor, zvandazonyora muchirungu zviri kubuda about America. Pataurwa nyaya yekunzi buying or selling. Kwandiri pakataurwa buying or selling, itrade. Munyaya dzezveupfumi ka? Inyaya dzeupfumi, dzeeconomy. Ndobva pataurwa nyaya yekuona kuti vanhu vese vanenge vari kuita izvozvo. Zvane masimba ematongerwo enyika ekumanikidzira mukati. Ekumanikidzira. Ndobva pabuda pfungwa yekunzi vanenge vachiramba panenge pane kuurayana. Pari kuratidza kuti isimba rekugona kuzviita. That's right. Saka ini pandaiongorora, ndanyora mavara aya nechirungu, Pastor. Ndanyora kuti zviri kubuda pamavhesi amaverenga, pari kubuda economic strength. Pari kubuda masimba mune zveupfumi. Technological strength. Masimba mune zvetechnology. Political strength. Uyewo masimba mune zvematongerwo enyika. Ehe, ende zviri kubuda zvichiratidza kuti it's on a global scale zvichiitwa naAmerica. Kuti zvinenge zvichiitwa neAmerica, asi zvakaputira pasi rese. Zvakaputira pasi rese. Saka pari kunobuda sekunge America inenge iriyo bhuru panyaya dzandaverenga idzi. Ndo chimiro chiripo here, Pastor? Uka mucharangarira pane imwe hurukuro yatakaita kumashure nemi vateereri. Maybe tsanangurai, kunogona kudaro vasina kuinzwa, kuti pana pari kutaurwa America ichiita kunge zvinhu zvese izvi zviri kuwanikwa pairi. Ndo chitoriwo chimiro chacho here? Vanhu vazhinji vanoteera havo macurrent affairs ka, vanobvumirana kuti zviriko zviri kuitika kuAmerica. Mucharangarira mune chimwe chidzidzo chiya tichitarisa vamwe vanyori vaviri, kwaiti Gary Carr, akanyora bhuku rakanzi New World Order. Okay, New World Order, yes. Right. Anoti iye zviri kubuda pachena ndezvekuti upfumi hwenyika yese huri mumaoko evanhu vashoma shoma vari kukontrolewa neAmerica through IMF neWorld Bank. Kwozoita umwe munyori anonzi Joseph Stiglitz, akanyora bhuku rakanzi Globalization and Its Discontents. Joseph Stiglitz akamboshandira IMF, akashandira World Bank kwemakore. Saka mukuongorora kwake anoti maprograms anoitwa neAmerica through IMF neWorld Bank emunyaya dzezveupfumi, Maeconomic programs. Ehe, anonoita sokupwanya upfumi hwenyika dzakawanda. Saka iyoyo ndiyo nzira iri kushandiswa neAmerica kuti kupaza upfumi hwedzinyika, iyoyo sara ichikondrora mune zveupfumi. Ah, ndoda kutenda vateereri. Inini handina kukwanisa kuverenga mabhuku ari kutaurwa namufundisi, asi munogona kuatsvaga. But inini chandinoita dzimwe nguva kuteedza news chaidzo dzinobuda pamaterevhizheni. Kutaura chokwadi, maonero andiri kuita news, vateereri, America is all over. Ameno isaishona mungati. Kuti America hakuna kwaisingasvike. Iri pese. Nekuti munoona kuti nyika inenge yanzi neAmerica ngaitemerwe zvirango zveupfumi, dzimwe nyika dzese dzinobva dzajoinera. Nyika inenge yanzi neAmerica ngaibhombwe through United Nations, dzimwe nyika dzinobva dzajoinera. Ine simba rakadaro. Simba rakadaro. Saka zviri kutsanangurwa nemavhesi ichokwadi, ndo zviri kutoraramika, vateereri, kuti America economic strength yavo, technological strength yekuisa enforce pavanhu vese, military strength nepolitical strength iri kuoneka pachena kumunhu wese. But kwatiri kuda isusu, Pastor, chidzidzo chiri kuti mufananidzo yechikara, image of the beast. Ndoda kuti muchiverenga vhesi 14, munzwe chimwe chaichaita apa. Taona masimba ayo kumwe kwese, but Bhaibheri manje kana richitaura chiprofita harisi interested nekuti vane zvombo, harisi interested nekuti vane economy yakasimba. Riri interested nenyaya dzekunamata. Saka chii chichaitwa naAmerica panyaya dzekunamata? Vhesi 14 yaZvakazarwa 13. Chinonyengera vanogara panyika nezviratidzo zvachakapiwa kuti chizviite pamberi pechikara, chichiti kuna vanogara panyika kuti vaitire chikara mufananidzo, chiya chakanga chine vanga romunondo chikararama. Saka America, Pastor, iri kunzi ndo ichamiramira kuitira kuti paite uri kunzi mufananidzo. wechikara. Mirai, ndoda kuti vateereri vedu vasarasike. Vateereri, matangira akaita vhiki rino pataita hurukuro idzi, chiri kuramba chichingonzi chikara, chikara chiri main iChristian Church muchimiro chayo chemaDark Ages, payanga ine muzinda kuRome. Sezvatakaona kubva muvhesi 1 yaZvakazarurwa 13. 13 kusvika kuvhesi 8. Ndobva chikara ichaita kunge chapiwa ronda rinouraya, but Bhaibheri rakabva rati hachina kufa umambohwu. Ndo zvakaitika 1798. Ndobva paratidzwa chimwe chikara chabva panyika, America, nezvataona zvesei. But yabva yanzi America ichabatsira kugadzira mufananidzo wechikara. Kureva kuti mufananidzo wechechi yemaDark Ages. Chechi yemaDark Ages. Kuti musarasikeka, ndoda kuti muverenge vhesi 14b, ingoidzokororai. Okay. Zvakazarurwa 13 vhesi 14b, ehe. Kuti vaitire chikara mufananidzo chiya chakanga chine vanga romunondo chikararama. Ehe, Bhaibheri rabva raclear kuitira kuti paringonzi chikara, chikara, musaconfusike kuti America iri kunzi nechiprofita ndo ichabatsira kuti chimiro kana kuti the Christian Church yemaDark Ages iite kunge yadzoka. Muri kuzoonaka? Kureva kuti inodzosa zvaiitwa nechechi yemaKristu munguva yemaDark Ages. Exactly. Zvino zvaiitwa, pastor, hachisi chinhu chakanaka. Kwaitwei? Ndopakachinjwa mitemo. Mitemo. Ndopaiurayiwa vatsvene vaMwari nekumhura Mwari. Maybe chimwe chinhu chinoita kuti zvisadaro obvious, pakutourayiwa kwevatsvene hachisi chinhu chakanaka. But muchiona kuti matangira ari kuita nyaya dzedu, Mwari ari kunyanyotenderera pane hondo yeukama hwevanhu naMwari. Tikaurayana pachedu ka, imurder, mutemo wechi6 unoti don't kill. But pane zvakaitwa muchechi yemaDark Ages zvine chekuita kudena Mwari, like pakuchinjwa kwemitemo yaMwari. Makamboitaura two main mitemo yakachinjwa, maybe ingoitsanangurai. Mutemo wechipiri pama10 Commandments unoti vanhu vasapfugame pamberi pezvinhu zvakavezwa. Chechi ikaintrodusa kuti kuvezwe Jesu ari pamuchinjikwa, kuvezwe vatsvene vakafa kare, vanhu vononamata vakapfugama pamberi pavo. Umwe mutemo wakachinjwa zvakare mutemo wechi4 wekuti chengetai zuva resabata remusi wechinomwe wevhiki. Chechi yakachinja kubva pasabata remusi wechinomwe wevhiki, vanhu vakatanga kuchengeta Sunday, musi wekutanga wevhiki. Right, saka kana America iri kunzi ichadzosa chimiro ichi, tiri kutarisira kuti zvamabva mukutsanangura izvi ndo zvinhu zvichadzoswa zvichimanikidzwa vanhu. But maybe zvatofanira kuita izvi neizvi, pastor, toda kuti tione kuti mufananidzo zvii zviri kunyatsoti. Apa tapa summary. Verengai Zvakazarurwa 1 vhesi ya3. Zvakazarurwa 1. Vhesi ya3. Vhesi ndeya3. Ehe. Wakaropafadzwa uyo unorava navanonzwa mashoko okuprofita, vachichengeta zvakanyorwa imomo, nekuti nguva yava pedyo. Mukunzwa zvotaura Bhaibheri, vateerere? Hanzi you are blessed mukaverenga nyaya idzi, modzinzwisisa, modzichengeta. Hanzi reason ndei, pastor? Nekuti nguva yava pedyo. Nguva iri kufamba, Jesus is coming again. But muchiona kuti, pastor, mukuona patiri kutoverenga, fanika uchiverenga neShona, chimwe chikara chikadai chinoita mufananidzo wechimwe chikara chiya, chikara chekupiwa ronda, chikara, chikara. Munoziva kuti kune mumwe munhu anobva atongobhoika noti hazvinzwisisike izvi, because anenge aizwa chikonzi chikara, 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 anopedzisira kuti ibi Zvoita inyaya zvimeka dzeiko? sense. Zvinobva zvaita kunge, saka muchiona vanhu vakawanda bhuku raZvakazarurwa vanopedzisira kufunga kuti haridii? Harinzwisisiki. Harinzwisike. Ende kutonyanyawo imimi wafundisi, hamutomboritiche vanhu mumachechi. Chimiro ichocho chakambotaurwa naIsaya. Ndoda kuti muverenge pana Isaya 29 vhesi ya10 to 12, munzwe zvinotaura Isaya. Nokuti Jehovha wakadurura pamusoro penyu mweya wekubatwa nehope kwazvo, akafumbira meso enyu vaprofita, nemisoro yenyu vavoni wakavafukidza. Kuvona kwose kwava kwamuri samashoko orugwaro rwakanamirwa runopiwa munhu unogona kurava, zvichinzi, "Dorava hako izvozvi," iye ndokuti, "Handigoni, nokuti rwakanamirwa." Zvino rugwaro runopiwa usina kudzidza, zvichinzi, "Dorava hako izvozvi," iye ndokuti, "Handina kudzidza." Mukunzwa zvinotaura Bhaibheri? Yeah. Hanzi bhuku raZvakazarurwa rinotonzi Zvakazarurwa, kureva kuti revelation, it is Zvakaiswa revealed, pachena. Zvakaiswa pachena naMwari. Hanzi ukaripa vakadzidza vacho vatinoti vakadzidza zvekudzidzisa Bhaibheri, kusanganisira nevafundisi, Ukavapa hanzi vanoti riri sealed. Handigone kuriverenga. Hanzi rakanamirwa, zvirimo hazvinzwisike, zvakavanzwa. Yet iro riri kutonzi zvakazarurwa. Hanzi ukanopa futi asinawo kudzidza kuti shamwari tidzidzise zviri mubhuku izvi, anobva ati ina ndakuenda kuchikoro chacho chebhaibheri. Muri kuona chimiro chira. Saka vateererika, pari kunzi image of the beast, mufananidzo wechikara, chikara, chikara. Haikonei kubva maunyanza mhanza kuti zvibva zvoita kunge zvinonzi ende zvakaoma. Bhaibheri kutoti akakomborerwa anorava ozvinzwisisa. Saka pari kunzi image of the beast, pastor, kana kuti mufananidzo wechikara. Tinoda kutanga kutarisa vara rekuti mufananidzo. Bhaibheri richidudzira rega kuti zvisabva zvaita kunge zvakaoma, kuti mufananidzo chii. Verengai Genesis 1 verse 26 to 27. Genesis chapter 1 verse 26 to 27. Mwari akati, ngatiite munhu nomufananidzo wedu, akafanana nesu. Ngaave nesimba pamusoro pehove dzegungwa, napamusoro peshiri dzedenga, napamusoro pezvipfuwo, napamusoro penyika yose, napamusoro pezvipenyu zvose zvinokambaira panyika. Mwari akasika munhu nomufananidzo wake, akamusika nomufananidzo waMwari, akavasika murume nomukadzi. Right. Mwari achisika vanhu akavasika in his image. Mufananidzo wake. Ehe, ndo vara ratiri kutedza ranzi mufananidzo wechikara. But tiri kumboda pekuti mufananidzo, tiri kufamba tese kavateereri kuti zvinzwisisike. Saka Mwari akasika vanhu nemufananidzo wake. Chii chiri kurehwa, pastor? Kufanana naMwari kunorehwa panapa ndekwesnap here kuya kwefoto? Kwete kwekuti ndatora pikicha uyo akafanana nababa vake, uyo akafanana nasekuru vake. Ndekwei? Kufanana pahunhu, pacharacter. Pacharacter. Yes. Right, toda kutenda. Bata ipapo vateereri. Kufanana pacharacter. Saka vara rekuti image kana kuti mufananidzo rinogona kureva kutodzana pacharacter, pahunhu. Ngativerengei futi pamwe panotaura mufananidzo. Deuteronomy 4 vhesi ya16. Kuti murege kuzvishatsa muchizviitira chifananidzo chakavezwa chakafanana nechinhu chipi nechipi, kana mufananidzo womurume kana womukadzi. NdiMwari airambidza vanhu kuti vasaite zvifananidzo, even chichitoratidza chimiro chemunhu. Ndopanobuda nyaya dziya dzekuti sei aisada kuti even tiite chifananidzo chaJesu. Ndo pamwe pari kunzi mufananidzo. But America iri kunzi ichabatsira kugadzira mufananidzo wechikara. Pamadefinition to mufananidzo wechechi yemadark ages, wamataura wekuti mufananidzo zvinomirira character, newamati mufananidzo uri kutoreva chiumbwa chiya ichi, chingangodaro chiri kurehwa nazvakazarurwa chii? Ibvai mapa zvikonzero, tibva tambonzwa kambo. Chechi ka haingagone kuitwa pikicha yayo kana sechidhori chayo. America ingaite pikicha yechechi. Very good. Chimwe futi? Asi kana kuri kucharacter kana kuti kuhunhu kana maitiro, aya anogona kugadzirika. Toda kutenda. Uyewo chimwe, America ingagadzire chiumbwa chingamanikidzwe nyika yese, kana ndimiwo chine chakamiswa kupi kunonzi munhu wese enda ikoko. Saka America ichagadzira chimiro chine character yakafanana nechechi yemadark ages. Rambai muri pachirongwa. Ngahamba endleleni egcwele isizungu, igcwele imithwalo esindayo. uJesu sewethula imithwalo yonke. Sekukuhle, sekukuhle, nginethemba. Sekukuhle, sekukuhle, sengithola umsa wenkosi. Sekukuhle, sekukuhle, uJesu phendula imthandazo. Hamba lami endleleni yokuya ekhaya. Yikho konke, yikho konke, sekukuhle. Ngahamba endleleni ngedwa, ngingenaye umholi. Ngahamba lolu hambo kanzima. uJesu wangithola, wangisondeza kuye. Sekukuhle, sekukuhle, sengowakhe. Sekukuhle, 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 sengithola umsa wenkosi. Sekukuhle, sekukuhle, uJesu phendula umthandazo. Hamba nami, hamba nami endleleni yokuya ekhaya. Yikho konke, yikho konke, sekukuhle. Angisaphile esonweni, ngisho emnyameni, uJesu qobo uyangihola. Suku lunye ngalunye ngisondele ekhaya. Sekukuhle, sekukuhle, ngiye ekhaya. Sekukuhle, sekukuhle, sengithola umsa wenkosi. Sekukuhle, sekukuhle, uJesu phendula umthandazo. Hamba nami, hamba nami endleleni yokuya ekhaya. Yikho konke, yikho konke, sekukuhle. Sekukuhle, sekukuhle, sengithola umsa wenkosi. Sekukuhle, sekukuhle, uJesu phendula umthandazo. Hamba nami, hamba nami endleleni yokuya ekhaya. Yikho konke, yikho konke, sekukuhle. Yikho konke, yikho konke, sekukuhle. Khona manje, khona manje, sekukuhle, kukuhle, kukuhle. Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu mufananidzo wechikara. Ndizvozvo pastor. Right. Tasiya tichiona kuti ndo zvimwe zvichaitwa naAmerica kubatsira kuti pagadzirwe mufananidzo uyu. Saka mufananidzo watawana pastor hausi kureva wechiumbwa. Uri kureva chimiro chine character yakafanana nechikara. Chikara ndochatati the Christian Church mumazuva ayo emaDark Ages payanga ine muzinda kuRome. Saka America iri kunzi nechiprofita, besides kuti ine simba mune zveeconomy, zvehondo, zvechii, chimwe chaichaita chakatsamirana nenyaya dzekunamata, kugadzirwa kwechimiro chakada kungofanana nezvaive chechi yemaDark Ages. Pari kufambika kapo. But kuti tinyatsonzwisa kuti chimiro ichi chine chakamira sei, Jesu ane clue yandinofarira yaakatiudza, because anoziva kuti tikangonoti tiringindi kudzidza bhuku razvakazarurwa, panogona kuconfusa mumwe wototi haini zvandiconfusa, handisi kuzvinzwisa. Advice yakapiwa naJesu pakudzidzwa kwenguva dzino dzekupedzisira muBhaibheri ndeyekuti titange taverenga bhuku raDaniel. Verengai Matthew 24 verse 15. Mateo 24 pavhesi ya15. Yes. Naizvozvo kana muchiona nyangadzi yokuparadza yakarebwa nomuprofita Dhanieri imire panzvimbo tsvene, unorava ngaacherekedze. Ehe, kureva kuti nyaya zhinji dzemuchiprofita chiri muna zvakazarurwa, ukangomhanya ikoko muteerere, zvinogona kukutorera nguva kuti unzwisise. Saka nzira iri nyore yakapiwa naJesu ndeyekuti madii kutanga maenda vhaya bhuku raDaniel. Ukazonobva kuna Daniel uchienda kuna zvakazarurwa, zvinobva zvazarukawo, zvinobva zvaclear. Saka matiudza kuti image chii uye chikara chii, Bhaibheri raita, but hauda kumboona pazvakaitika. Jesu ativerengai kuna Daniel. Handei pana Daniel 2. Okay. Verse 31 kusvika pa35. Daniel 2 verse 31. Imi mambo makatarira mukavona chifananidzo chikuru. Chifananidzo ichi chaiva chikuru kwazvo. Chaiva nokubwinya kwakaisvonaka, chakanga chimire pamberi penyu, chakanga chichityisa pakuonekwa kwacho. Kana chiri chifananidzo ichi, musoro wacho wakanga uri wendarama yakaisvonaka. Chifuva chacho namavoko acho zvakanga zviri zvesirivheri. Dumbu racho nechiuno chacho zvakanga zviri zvendarira. Makumbo acho akanga ari edare, uye tsoka dzacho dzaiti pamwe dare pamwe ivhu. Makaramba muchitarira kusvikira muchiona ibwe richivezwa, asi zvisingaitwi namaoko omunhu. Rikarova chifananidzo patsoka dzacho, Dzaiva dzedare nevhu, rikadziputsa-putsa. Ipapo dare nevhu nendarira nesirivheri nendarama zvakaputsanyiwa pamwe chete, zvikafanana nehundi iri pamapuriro nenguva yezhezha, zvikatorwa nemhepo, zvikasawanirwa nzvimbo. Asi ibwe rakanga rarova chifananidzo rakazoita gomo guru, rikazadza pasi rese. Ihope dzakarotwa naNebhukadhineza dzechidhori chikuru chaive chiprofita chinoratidza kutsinhana kuchazoita makingdoms panyika pano. Chidhori ichi chaa chakagadzirwa nesimbi dzaiti musoro wechidhori wengori wegold, pano pachipfuva nemaoko paapari pesilver, dumbu riri rebrass, makumbo ari eiron, tsoka dzakazangana iron neclay. Hanzi paaiona hope idzi mambo, kwakazoonekwa dombo rakapotserwa zvisingaitwe nemaoko emunhu, ndobva rasvikorova kutsoka kwechidhori chechi, ndobva chakuyika kuyika chese. Dombo riya ndo rakazosara rega, ndobva raita gomo guru rakazadza nyika. Chaive chiprofita ichi. Chiprofita ichi. Ndoda kuti mungodudzira tichimhanya, zvinotobatsira vamwe vasina kunzwa zvidzidzo izvi. Okay. Musoro wegold waimirirei? Gold ndo waimirira umambo hwebhabhironi. Babylon. Tichiverenga muna Daniel 2 imomo. Muna Daniel 2. Ko pano pachipfuwa nemaoko esilver? Paireva umambo hwakateera Bhabhironi, hweMiddle Persia. Middle Persia. Ko padumbu pebrass? Pachimirirawo Greece, ndo yakateera Middle Persia. Brass, handitika? Ko iron yaive nemakumbo? Yaimirirawo Roman Empire. Roman Empire. Ko kutsoka kwaiti iron and clay? Kutsoka kwa kwakazangana ivhu nesimbi ndo kwaimirira umambo hweroma hwadivida into 10. But dombo rakazoya rikapunza zvese, kureva kuti kudiko? Zvikanzi, mumazuva emadzimambo aya, ndimamwe acho achiriko nhasi sekuona kwatakaita. Ekutsoka kauko, eEurope iriko, ehe. Mumazuva emadzimambo iwaya ndo panogadzwa ushe hwaMwari nekuuya kwaJesu. Saka Jesu anouya mumazuva atiriwana. Atiri anaya. Chataverengera nyaya iyi, toda kududzira pari kunzi mufananidzo wechikara. Saka zvaibuda pachena, vateereri, kuti munhoroondo yaMwari achipa outline yenhoroondo yenyika inei, kwaifanira kuti kubva paBhabhironi kwoteerera Medo Persia, kwouya Greece, kwouya Roman Empire, kwouya divided Roman Empire inova modern Europe iriko, kwobva kwaita umambo hwaKristu. Pabatika ka? Ndo urongwa hwacho. But Nebhukadhineza akafunga dzimwe pfungwa. Pastor, verengai pana Daniel 3 verse 1. Daniel 3. Mwari ataura urongwa hwacho chaiwo. Achimuratidza nechifananidzo. Nechifananidzo, mafambiro azvichaita. But pane pfungwa dzakapinda muna mambo dzaasina kufarira. Daniel 3 verse 1. Zvino mambo Nebhukadhinezari wakaita chifananidzo chendarama chakanga chakaita makubiti 60 pakureba namakubiti 6 paupamhi, akachimisa pabani reJura munyika yeBhabhironi. Right. Nebhukadhineza zvaakabva aita manje, akabva achinogadzira chidhori chaicho, pastor, chinotoredzera zvaakaroteswa naMwari. ChaMwari chaiti gold, silver, brass, iron, iron and clay. Iye manje ndobva anogadzira chiri chegold chese. Kubva kumusoro kunosvika kutsoka. Chiri chegold chese, because angaudzwa kunzi gold riri kumusoro ndo riri kumirira umambo hwebhabhironi. O, saka akati rega ndise gold rese kuti ive Bhabhironi yese. Yese. Haana kufara nekuudzwa kunzi imimi muchazokurirwa neMedo Persia, Medo Persia yokurirwa neGreece. Saka pakuchiita chegold chese ka, aedza kureva kuti aiwa, inini ndiriko. IBhabhironi forever, mutokocho. Mazviona ka? Saka zvaakaita manje, chiisai kuShona muone. Akatanga aroteswa hope, dream, ndobva azogadzira chifananidzo chedream iyayi. In other words, he first dreamt about the image. Akaratidzwa muhope chifananidzo chiya chine simbi dzakasiyana. Handiti ka? Then he made an image of the dream. Ndobva azogadzira mufananidzo wezvaakarota. Wehope dziya. Wehope dziya. Saka chaakamisa, ateerereka, waive mufananidzo wezvaamborotswa zviya. Handi mazvibata ka? Saka chandiri kudira kanyaya kaka, ndokanzi naJesu verengai kuti muite zvitijekere. Idea yekuti mufananidzo wecheche yeMadark Ages uchaumbwa naAmerica unenge uchioperata sei. Sezvatambotaura zviya izvi, iye aita zvinhu izvi, Mwari aifarira here kunamatwa kwezvidhori? Aisazvifarira. Saka ndinoda kuti manje imimi pamunoverenga, tiri pana Daniel 3, inde ndichiverenga, ndine mapoints angu andanyora pano pabepa. Verengai futi Daniel 3 verse 1. Daniel 3 vhesi ya1. Yes. Zvino mambo Nebhukadhinezari wakaita chifananidzo chendarama chakanga chakaita makubiti 60 pakureba namakubiti 6 paupamhi, akachimisa pabani reJura munyika yeBhabhironi. Ini ndabva ndanyora zvandiri kuita, vateereri. Pastor vari kuverenga kuna Daniel 3, ini ndiri kungotora mapoints ekuna Revelation 13 kwatadzidza zviri kuitwa naAmerica kuya uko. Saka ndiri kungoita kuti ndizvidhivanise, kukombeya, muone kakuda kufanana kacho kanokurerukirai kuti muzoti chii chichaitwa chichitungamirwa naAmerica. Saka panapa mati mambo akaita, handitika? Ini ndanyora kuti a powerful kingdom is in power. Kune umambo hune simba huri kutonga. Maona here kuti Nebhukadhineza ndiye aive umambo hune simba nguwai? Pamazuva ake. Pamazuva ake ka. Kunokuwo tiri kuona nezvatatoona, vateereri, kuti umambo hune simba huri kutonga zvino iAmerica, handitika? Dzokororai futi iyoyo. Chiregai kuidzokorora. Ndobva ndanyora point yekuti a powerful kingdom makes an image. Kuti umambo hune masimba uhu hunogadzira chifananidzo. NdiNebhukadhineza, umambo hwebhabhironi ka. Kureva kuti kuna Zvakazarwawo kuri kuti umambo hweAmerica huri kugadzira chifananidzo. Hatifambei pamberi, verengai vhesi 2 na3. Ya Daniel Daniel 3, 3. Vhesi 2 na3. Ipapo mambo Nebhukadhinezari akatuma vanhu kundokokera machinda navarayiri namadzishe navatongi navachengeti vefuma namakurukota navazivi vemirayiro navabati vose vamativi enyika kuti vauye kumutambo wokugadzwa kwechifananidzo chakanga chamiswa naNebhukadhinezari. Ipapo machinda navarayiri namadzishe navatongi navachengeti vefuma namakurukota navazivi vemirayiro navabati vose vamativi enyika vakaunganira kumutambo wokugadzwa kwechifananidzo chakanga chamiswa naNebhukadhinezari, vakamira pamberi pechifananidzo chakanga chamiswa naNebhukadhinezari. Ndanyora kuti a powerful kingdom summons all political leaders and the leaders of the world. Umambo uhu hwakakokorodza vabati vese veumambo uhu kubva kumativi mana enyika. Hwaive powerful hwaNebhukadhineza. Mapanzwa panzi nevachengeti vefuma. Saka pari kunobuda kuti ndo zviri kungoitwa naAmerica, kuti iye zvino ndo yega ine capacity. Ndanzwa muchikota zvana IMF nana World Bank. Ndo iri kuita kunge ine capacity yekugona kukokorodza zvinhu zvese zvakadai izvi kuti zvigoenda, ende mviro mviro dzacho dziri kuoneka. Verengai vhesi 5. Vhesi ya5 yaDaniel 3. Yes. Daniel 3 vhesi 5. Yes. Kuti nenguva yamunonzwa kurira kwomumhanzi nomutopota nembira norudimbwa nomutengeranwa namarimba nezvimwe zvose zvinoridzwa, muwire pasi muchinamata chifananidzo chendarama chakamiswa namambo Nebhukadhinezari. Ndabva ndanyora panapa, vateereri, kuti image worship is being commanded all nations and tribes by a powerful kingdom. Kunamatwa kwechifananidzo ichi ndiko kuri kurayirwa kuvanhu vese nendudzi dzese namambo uyo ane masimba. Ndo zviri kuitwa naNebhukadhineza. Saka Jesu paari kuti tiverenge nyaya iyi, ari kuita kuti tiite idea yekuti chii chichaitwa naAmerica. Mapaona ka? Kuti pasi rose apa zvaiitika pabani reDhura, but kana yaAmerica tatodzwa kunzi vanhu vose vari kumanikidzwa, kureva kuti it's now on a global scale. Nyika yese. Pane point yekupedzisira imwe yandinoda kuti muverenge, pastor, pavhesi ya6 yaDaniel 3. Daniel 3 vhesi ndeya6. Yes. Ani nani usingawiri pasi achinamata nenguva iyo uchawisirwa mukati mechoto chomoto unopfuta kwazvo. Yes, saka pari kunoratidza kuti pakaita vari kupesana nezvaitaurwa naNebhukadhineza, vaiurayiwa. Vaiurayiwa, yes. Saka manzwa, vateereri, pataverenga una Zvakazarwa 13, pari kunzi America yatungamira kugadzirwa kwechimiro chakafanana nechechi yemaDark Ages. Vanenge vawanikwa vari offside kana kuti vasingawirirane neurongwa uhu vachaurayiwa, vachapersecutwa. Muri kuona mafambiro ari kuita nyaya ka? Saka bhuku raDhaniel rangotiratidza mbijana kuti hondo, maona kuti papaine hondo naNebhukadhinezari papi, aito handingati aizviziva, but Kune vanhu vaizviziva kuti chidhora hachipfugamirwi. Vana Shadrach. Vaizviziva kuti nyaya yekupfugamira chidhori, in fact mitemo 4 yekutanga ndo inotaura ukama hwemunhu naMwari. Saka zvaiitwa naNebhukadhineza, ainodenha pane mitemo iyoyo ine chekuita neukama hwemunhu naMwari. Hani mazvibata? Saka pachagadzirwa chimiro chakafanana nechechi yemaDark Ages, America iriyo iri kutungamira izvi, nyaya yacho ichatenderera pamitemo 4 yekutanga ine chekuita neukama hwemunhu naMwari. Zvakadaro zvekuti pakaita anonoti ina handidaro, iyeye anobva amunhu akamakwa, obva aurayiwa. Isai mumashoko enyu, Pastor, ndimboona kuti mabata here izvi. Ndabata kuti Nebhukadhineza chakaita kuti agadzire chifananidzo ichi kwaiva kuda kupikisa pfungwa yaMwari. Yakanga yati Bhabhironi ichazoterwa neumwe ushe. Saka mukutsanangura kwamava muchiita, muchifananidza Bhabhironi neAmerica, kureva kuti America paichagadzira mufananidzo weThe Christian Church, kunenge kuri kuda kupikisana neurongwa hwaMwari. Ndo zvinenge zvichivavarira. Vanenge vachivavarira kupikisana neurongwa hwaMwari, but urongwa hwacho, Pastor, ibvai maudza vanhu kuti huchitenderera pamitemo 4 yekutanga ine chekuita neukama hwemunhu naMwari. Nekuti zvido zvaMwari zvinofanira kuraramiwa nevanhu akazviisa mumitemo ine gumi. Saka Christian Church iri kuda kugadzirwa chakafanana nayo iyi ndo yakachinja mitemo yaMwari. Saka kureva kuti mufananidzo wayo, vanhu vanenge vachinamata, asi mukunamata kwavo vasina hanya nemitemo yaMwari. Vanongori necharacter yaive neChristian Church mumaDark Ages, payanga isina hanya nemitemo yaMwari. Saka mubatanidzwa uyu paunoitika, Pastor, wevanhu vari kunamata asi vasina hanya nemitemo yaMwari, to be precise, vachakumbira masimba ehurumende yeAmerica. Handi mazviona ka? Poitwa kunzi vanhu vanamate asi paine kutyora mitemo yaMwari. yaMwari. Paine simba rezvematongerwo enyika ravapiwa neAmerica. Ravapiwa neAmerica. Ende mukachinotarisa kumaDark Ages, kuti painoita kunge pari kumanikidzwa vanhu kuti vatyore mitemo yaMwari ndepapi? Painomanikidzwa vanhu pamutemo wesabata wakachinjwa neThe Christian Church yemaDark Ages. Saka chiprofita ichi, vateereri, chiri kuisa pachena kuti kuri kuenda nhoroondo yenyika inoyi, vezvemachechi vachabatana pamwe chete. Munoiti chine chirungu? Ndo ecumenism. Ecumenism, ecumenical movement, kakubatana batana kari kuita Mubatanidzwa vezvekunama. wemachechi. Mubatanidzwa wemachechi, but wega hauna simba. Uchanokumbira masimba ezvematongerwo enyika kuAmerica kuti paitwe mutemo unongoda kufanana nezvaitwa kumaDark Ages, wekuti sabata raMwari musi wekutanga wevhiki, asi handizvoba mubhaibheri, musi wechinomwe wevhiki. Saka mabudiro azviri kuita, mufundisi, ndekuti kubatana kwevatendi haisi mhosva. Haisi mhosva. Hapana chakamboipa. Asi vanhu kana vabatana iye zvino izvi, zvinongoti ari kuda kuchengeta sabata anorichengeta. Anofanira kunamata akasununguka. Asingadiwo ari kungozviitirawo madiro ake. Kuna anotoda musi wechishanu chaiwo, anosiwa akadaro. Anosiwa Mwari haadi kuti akadaro. munhu ambunyikidzwe. Asi manzwisiro andiri kuita ndeyekuti kwazviri kuenda kuchazosvika pakuti vatendi vese vese vabatana. Pfungwa iya yekare yodzoka. Yodzoka. Yakaitwa nechechi yemaDark Ages payanga ine muzinda kuRome. Yekuchimanikidza manje kuti vanhu vese vanofanira kuti vachinamata sezvizvi, asi kuri kutyora mutemo waMwari. Kuri kutyora mutemo waMwari, ndo kuri kunanga chiprofita. Ndo chikonzero America yaiswa muchiprofita, kwete kuti tidzidze kuti ine upfumi hwakadii. Mwari ada kuti tizive role yaichaplaya pakuita kuti vanhu vadzoserwe muchimiro chaive nechechi yemaDark Ages payanga ine muzinda kuRome. Rambai makateerera chirongo, ateereri, timbonzwa kambo. Jesu anoda kuponesa iwe. Ndizvo akakufira paKalvari, kuti zvivi zvako zviregererwe, uwane mukana weruponeso. Denga nenyika zvese zvichapfuura, asi avo voga vanosarudza kuti ropa rake rivachenese, vachawana upenyu usingaperi. Sarudzo ndeyako, upenyu kana rufu. Uchazofara ukamugamuchira, uchazochema ukamufuratira. Sarudzo ndeyako, upenyu kana rufu. Uchazofara ukamugamuchira, uchazochema ukamufuratira. Tino muchingamidzai vateereri, tichienderera mberi nehurukuro yedu mufananidzo wechikara. Patasvika sofa, mufundisi, kana ndanyatsokubata tiri kuti America ichabuda sezvairi kubuda muchiprofita, ndiyo ichazobatsira kuumba mufananidzo wechikara. Uri kunzi mufananidzo wechikara chimiro chinenge chapo chakafanana kuita kwacho nezvakaitwa nechechi munguva yemadark ages, zvekumanikidzira vanhu kunamata zvisingadikwi naMwari, paine masimba ekushungurudza nekutouraya. Saka muchikamu chapfuura tanzwa kuti mviro dzekuumbwa kwemufananidzo uyu dzitoripo. Vamwe mumadunhurirwa vanotone matems avari kufanoshandisa kuti New World Order nezvakadaro, but zviri kunoratidza kuti kakuumbika kari kuitika keorganization iri kunoratidza kuti ichazongova nesame character sezvaive nechechi yemadark ages payanga ine muzinda kuRoma. Saka zviri kuumbwa nekubatana kwezvitenderi zvese. Zvitendero zvese zviri kunoya pamwe chete. Kana zvapamwe chete zvazosanganisa nesimba rematongerwo enyika, mufananidzo wechikara unenge wapo. Haupo kana pasati paane simba riya, nekuti chinokonzera kuzombunyikidzwa kwevanhu masimba ehurumende abatanidzwa nezvechinamato. Kana pasati paane kubatana kuya, hapana mufananidzo wechikara. Pakakujekereka. Toda kutenda pastor zvatoda kuti tione. Imo mubani redhura makaiswa chidhori chiya chiya. Toda kuti tiverenge kuti akanyatsotanga, because toziva kuti vakomana vakazoiswa muchoto chemoto, because panga paunganidzwa mapolitical leaders ese epasi rese, then nevezvepfuma vemabhengi enguva iyo mabhanga vanga varipo vachengeti vepfuma, nevamwe vanhu vese vane zvikunja nguva iyoyo. Ndobva taona kuti kwaingova kufanotiratidzwa ndo zvichaitika mazuva ano, kuti all vari powerful vanoshepa this world vachaungana vese at the command yeAmerica. Saka patoda kuti tione maende pekuti vakomana vachazoita kuti vakakandwa muchoto ana Shadrach, ndiana akacomplaina. Verengai Daniel 3 verse 8 to 12. Daniel 3 verse 8 to 12. 8. Zvino nenguva iyo vamwe vaKadheya vakaswedera vakapomera vaJudha. Vakapindura vakati kuna Mambo Nebhukadhinezari, "Imi mambo, raramai nokusingaperi. Imi mambo, makatema chirevo kuti munhu mumwe nomumwe kana achinge achinzwa kurira kwomumhanzi nomutopota nembira norudimbwa nomutengeranwa namarimba nezvimwe zvose zvinoridzwa, awire pasi achinamata chifananidzo chendarama. Asi ani naani usingawiri pasi achinamata uchawisirwa mukati mechoto chomoto unopfuta kwazvo. Zvino vamwe vaJudha varipo vamakagadza vave varayiri vezvinhu zvose zvenyika yeBhabhironi, vana Shadreki naMisheki naAbhedhiniko. Varume ava havana kuva nehanya nemi, imi mambo. Havashumiri vamwari venyu kana kunamata chifananidzo chendarama chamakamira." Vakadheya. Vakadheya, mapanzwa? Shadrack naMishek vanga vari macivil servants, toti kudi? Vashandi vehurumende. Because paya paya kumashure vanga vapromotwa, varitori magovernors. Vaishanda zvakanaka, vafanaya vachiita zvakanaka-naka. Saka vari kunzi vakadheyawo, pastor, nemuatereri, ndo vaitungamirira nyaya dzekunamatwa muBhabhironi. Saka pachitenderi chemuBhabhironi. Chemubhabhironi, ganditi ndo vaive bazi rereligion muBhabhironi. Ameno ndanzwisika here? Ndizvozvo. Saka musi uyu mubani papakamiswa chidhori, paiti maeconomists arimo, mapoliticians arimo, vakadheya ndo vatingati ndo vaive vechechi chechi, ndoti chii? Because vamwe ndati maeconomists, mapoliticians. Vaive munyaya dzezvekupira muBhabhironi. Ndoti chii kuchirungu kuti kana paine mapoliticians, maeconomists, vechechi, ndoti chii manje? Vereligion. Right, vaimirira religion musi uyu mubani ndo vari kunzi vakadheya. Saka ivavo manje ka vari kutoratidza kuti munhu wese paakanzi pfugamai, ivo vakapfugama, asi vachitoziva kuti pane vane nharo, handini mazoona ka? Yeah. Saka ziso ravo raive pana naShadrek, zvekuti pavakangoona naShadrek vasina kupfugama, vakabva vamhanya kuna mambo, zvikanzi pane vasiri kuita hanya nemutemo munyowani wamaisa. Havaremekedze mambo. Havaremekedze mambo. Saka muri kuona here kuti nyaya iyi iri kubuda muchiprofita cheBhaibheri? That's why Mwari achiti handiite chinhu ndisina kuzivisa vanhu zviri muurongwa hwake. Muri kuona here kuti nyaya iri kutonyanya kusimuka kuvatendi? Yeah. Ndo vakatonoripota vamwe vatendi kuna mambo. Hani mazoonaka, kumapoliticians kwanga kusina Kwanga kusina problem, dambudziko. because vaisatoziva kuti chidhori chaumbirwe. Zvototi mupfungwa dzangu ndakatozofunga kuti ndofunga vakedhia ndo vakatonokumbira Vakafurira mambo mambo kuti itai chidhori. Ivo mupfungwa dzavo vachiziva kuti toda kutsvaga Shadrek neshamwari dzake. Hani mukuona zviri kuitika ka? Saka pari kungopiwa kuti tione zvazvichaita kumberi. But tisati taenda kumberi, pastor, mumashoko mashoma ndibatsirei. Panogona kuita muteereri ari kuti, "But nyaya dzese idzi dzine chii nekuita nesalvation? Why not teach people about grace and salvation? Tiri kupedzerei nguva, kana kuti iye Mwari akaisirei nyaya idzi mubhuku rekupedzisira rezvakazarurwa?" Ameno mungandibatse, ndangozvifunga nditori munomu kuti kuno mumwe munhu anogona kufunga kuti apa tikaudzwa zvaAmerica zvozodii? Because ameno zvakakosha here zvinhu izvi, pasi? Zvinhu izvi zvakakosha pakuti kudii, magumo azvo haisingori yekuti America iri kukondrora zveupfumi. Magumo azvo zvichanonanga pakunamata. Ehe, ende kana zvananga pakunamata, zvinenge zvaakuti pane kurwisana naMwari. Very good. Ehe, saka haisingori nyaya bedzi dzenhoroondo. Ende makatisira pachena kuti kumagumo kwenyaya iyi pakunamata masides two chete. Ehe, saka muchiona kuti vaitonamata vamwe vari mubani redhura, asi vachiti tinonamata, vainamata mumwe mwari asiri wana Shadrek. Saka kuri kuenda nyaya iyi, vateereri, ndekwekuti nyaya iyi haisi kunoguma iri kungoratidza kuti super power panyika chii. Nyaya dzese dziri kunodzoka panyaya yekunamata, then Jesu obva auya. Saka toda kuti tichiona, pastor, kuti kupomera uku kunogona kudaro kwakananga papi pana Daniel 7 verse 23. Musati maiverenga, inzwai kuti sei ndoda kuti muiverenge. Teererai, pastor. Mufananidzo wechikara chimiro chakanofanana nezvaive chechi yemaDark Ages. Saka toda kuti tione zvaive chechi yemaDark Ages, kuti tione kuti chimiro chichacreatwa naAmerica yabatana nevemachechi chakaita sei. Saka manzwa kuti, manzwa reason yandakuverengeresai ikako? Daniel 7 verse 25. Daniel 7 verse 25. Vhesi ya25. Yes. Uchataura mashoko okumhura okumusorosoro. Uchaparadza vatsvene, uye uchatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro. Ivo vachaiswa mumaoko ake kusvikira nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva. Saka chimwe chimiro chaive nechechi yemadark ages yaitiyo pamitemo yaMwari, Sabata musi wekutanga wevhiki. Iye Mwari achiti musi wechinomwe. Ehe. Ndo chimiro chenge inayo. Saka Bhaibheri kana riri kuti chimiro ichi chichadzoswa, this image of this beast will come again, mufananidzo uyu wezvaive chechi yemadark ages uchadzoka, kureva kuti nyaya iri kunodzoka futi. Pamutemo iwoyo. Pamutemo iwoyo uri kunodzoka futi. Unoziva kuti, Castoni, vatendi nhasi ka, unoona vachinotsvaga amwe mavhesi uko ekuedza kuumbiridza bedzi kuti kuchengeta Sunday kuve correct. Vanhu dai vachiziva kuti zvinhu izvi zvine mamwe masimba uye zvakananga ipapo. Inini zvandotombokurudzirawo hangu vanhu ndisingashandise Bhaibheri, inyaya inogona kunzi ukaverenga Vakorose inoti regai kutongwa pakati, asi haisi kumboreva izvozvo. Ukaverenga vaRoma 14, inga Jesu zvinotaurika. Disadvantage yandinayo nemi mukoma, teererai vateereri, disadvantage yandinayo namukoma Rodzi ingari yekuti patiri kutungamira pazvirongwa izvi, tinoenda kuchechi yeSeventh Day Adventist inozivikanwa kunzi inokoshesa Sabata remusi wechinomwe wevhiki. Saka dzimwe nguva patinotaura kwamuri vateereri, munokurumidza kuona kunge titori biased Tutaura zvekuchechi. Zvekuchechi kwedu. Yeti nyaya idzi mukadziteedza, kutaura chokwadi vatendika, muchanyatsoona kuti vazhinji vedu taita vadiki kunyaya yekuchinjwa kweSabata richiiswa pamusi wekutanga wevhiki, zvekuti kuti unyatsomira uchidhifenda nyaya uri papulpit ka, kutaura chokwadi vazhinji vedu tiri vadiki kunyaya iyi. Nyaya iyi ine nhoroondo dzakaratidzwa ana Daniel, ine nhoroondo dzemuchiprofita dzakakura zvakadaro, zvekuti inotomboda kuti munhu umboita serious nayo, nekuti ndokuri kutoenda nyaya. Ende munoona maitikiro azvinenge zvichiita, pastor, kuti zvisakurumidze kurovesa vanhu nehana, hazvitange zvichiita kunge zvaane nyaya dzechechi mukati. Zvinotanga zvichiita kunge zvinotoo nechekuita neclimate change, kuti no, nyika inofanira kumboitawo time yekuti izorore, pollution, ngatitsvagei madays ekuti tidai. Saka inenge ichiita kunge nyaya yakanaka Yakanakira ichiuyawo, vanhu. Zvekuti kumwe kwacho kwatone, kune dzimwe nyika kwatone vanoti mafree Sunday, but haisati yakonektwa nyaya dzekunamata. Inenge ichiita kunge zvinonzi idaywo rekuti mhuri mumbova pamwe chete, nyika yedu timbofema mweya wakanaka kusina pollution yemota. But mviro mviro dziri kutooneka, pastor, kune vari kutarisa kudai kuti kuri kuenda nyika, nyika yese ichasvika pakunonzi kunamata ngakuitwe nemusi wezuva rekutanga revhiki. Ende unoona chimwe chinhu chinotyisa vateereri, hamene kuti chinoita kanenge kakuvaraidza, kuti mwedzi une 30 days, month end musi wekupedzisira, asi vhiki rine mazuva 7, weekend inoiswa mazuva 2. Vanhu havavhunduke, Vanhu pastor. Havavhunduke wana kuitira kuti vanhu vavarairwe. Havavhunduke. Havatovhunduke. Kunyange zvitori pachena kudaro, vamwe vanobva vati no, kalenda iyoyo yakachinjwa nevaRoma, saka madays amuri kutaura, inzwai vateereri, kalenda yaichinjwa madates nemadays of the month nemadays of the year. Kuti mwedzi wemubhaibheri uchipera ne30 days, kalenda inogona kuti 3128. Gore rine 360 days, kalenda inogona kuti 365, but hakuna chakachinjwa paweekly cycle. Mwari akasika wiki riine 7 days, nanhasi rine 7 days. Mwari aitira kuti pasazoita kunge pane kaconfusion panyaya iyi. Ngatifambei zvedu, pastor. Nyaya iyi ka yakakosha zvakadaro. Hatidzokerei kuna Daniel 3. Verengai vhesi 16 to 18, kuti manje nyaya pairi kunosvika pakutsviriridza kudai, zvii zvakaitika mubani umu zvatinodzidza zvinofanira kuitika mazuva ano futi ekupedzisira? Vhesi 16 kusvika yaDaniel 3. Pa18, yes. Shadrach naMisheki naAbhedhiniko vakapindura vakati kuna mambo, "Imi Nebhukadhinezari, hatingafaniri hedu kukupindurai pamusoro peshoko iri. Kana zvikaitika hazvo, Mwari wedu watinoshumira ungagona kutirwira pachoto chomoto unopfuta kwazvo. Iye uchatirwira paruoko rwenyu, imi mambo. Asi kana zvikasaitika, zivai imi mambo kuti hatingashumiri vamwari venyu kana kunamata chifananidzo chendarama chamakamisa imi." Right, saka ndanyora point nechirungu, pastor, muchienda pana Zvakazarwa 14 verse 7. Ndati to Shadrach, Mishek and Abednego there was choice on whom to worship. Kuna ana Shadrach naMisheki neshamwari dzavo. Kwakanga kuine mukana wekuti vasarudze kuti vanoda kunamata ani. Nekuti muchidzidzo chakapfuura chiya takatoonawo ndo zvinodiwa naMwari, kuti munhu anamate asingambunyikidzwe. Saka vari kuudza mambo kuti mambo, tazviona muri kukomanda munhu wese kuti chidhori ndochopfugamirwa, but toda kukuudzai mambo, isusu hatisi kuzodaro. Because vaiziva kuti ukama hwemunhu naMwari haufaniri kuita anomanikidzira. Chero ane simba rakakura sei. Even imi vateereri muchitonzwa kudai zvidzidzo zvichikurudzira neBhaibheri kuti madii kuchengeta sabata raMwari, musazofunga kuti tiri muno mustudio inini namukoma Givirwodzi tine imwe pfungwa yekuti dai vanhu vese vamanikidzwa. Aiwa, kana zvisiri kukumekerai sense, unoramba uchinamata wakasununguka nepfungwa dzaani? Dzako. Ndo zvinotodiwa naMwari izvozvo, but chinongoita Mwari anopa munhu wese mukana wekuziva chokwadi. Saka Shadrach naMisheki vari kuti tine mukana, hatidaro. Kureva kuti nemi vateereri kuri kuenda nyaya idzi, ngazvizikanwe kuti kana hwaukama hwako naMwari usambunyikidzwe, mira wonamata Mwari sezviri kureva conscience yako. Verengai Zvakazarurwa 14 vhesi ya7, muone Mwari achipa vamwe vanhu another option. Zvakazarurwa 14 vhesi 7. Yes. Akati neinzwi guru, "Ityai Mwari mumurumbidzei, nokuti nguva yake yekutonga yasvika. Namatai iye wakasika denga nenyika negungwa nematsime emvura." Mukuona zvikuitwa naMwari? Mayoka chidzidzo chiya chaiti pari kunzi namatai akasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Pataitaura paya, pastor, kuti mavara aya ari kutorwa pamutemo wechina, pane mitemo ine gumi panonzi rangarira zuva resabata, nekuti nemazuva 6 Mwari akasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Saka Mwari ari kuti mubatanidzwa wemachechi uyu uchizonokumbira masimba kuAmerica kuti paitwe mutemo wekuti kunamatwa kwese kuchengetedze sabata remusi wekutanga wevhiki, Mwari ari kubva adeedzerawo kuna Zvakazarwa 14 muchimiro chengirozi. Ari kuziva kuti vanhu vanofanira kunyeverwa kuti vazive kuti kwamaakuenda uku kunonyudza. Saka Mwari ari kubva ati namatai akasika denga nenyika negungwa nematsime emvura, chinova chikonzero why sabata raMwari richifanira kuchengetwa. Saka vanhu vaMwari, ngativei vanhu vanomira panzvimbo. Jesus Christ is coming again, ari kuuya nekukasika. Dzokororei vhesi 18 yaDaniel 3. Daniel 3 verse Toda kuti 18. tipedze chirongwa ichi, shuwa, pastor. Okay. Daniel 3 vhesi 18. Vhesi ya18. Yes. "Asi kana zvikasaitika, zivai imi mambo kuti hatingashumiri vamwari venyu kana kunamata chifananidzo chendarama chamakamisa imi." Maona here position yakatorwa nevanhu vaMwari? Vari kutoti masimba taaona emutemo uyu, munhu wese ari kunzi anokandwa muchoto, but mambo, ibvai maziva kuti Mwari wedadu akada kusatirwira, musafunga kuti zvine zvaratidza kuti Mwari wedu haagoni, but kutaura chokwadi, chidhora hatisi kuzopfugamira. Vateereri, ndofunga vanoziva nhoroondo iyi kuti vakatonokandwa, Mwari akavarwira. Akavarwira. Saka panguva kwatiri kuenda nyika kuchaitwa mutemo wakadai wepastor, inzwai zvinotaurwa naZvakazarwa 14 vhesi 12, inoti Zvakazarurwa kudii? 14 vhesi ndeya 12. Yes. "Ndipo pane kutsungirira kwavatsvene vanochengeta mirayiro yaMwari nekutenda kwaJesu." Kuri kuenda nyika, vateereri, ndo panoda kutsungirira kwenyu sevanhu vatsvene. Zvimisirei kuteerera Mwari. Prophecy iri kuisa pachena kuti kupera kwenyaya iyi vanhu vachadzoswa pachimiro chaiveko kumadark ages. Zvikanzi ndo pane kutsungirira kwevatsvene. Here is the patience of the saints. Vatsvene vacho ndevapi? Bhaibheri rabva ratsanangura, yanzi ndevapi? Vanochengeta mirayiro. Vanochengeta mirayiro yaMwari. I know kuti pfungwa dzinoramba dzichidzoka kuti no, kuuya kwaJesu kwakaita kuti hatisiri pasi pemurayiro. Dzidzai ndima dziya zvakanaka. Kuri kuenda nyika, vateereri, kuri kuda munhu ane kutenda kwaJesu achichengeta mitemo yaMwari. Ngatisanganei panext program. Onekai, vateereri vedu. Tinotenda, vateereri. Mwari ave nemi, amuchengetei. Vanoda kutaura nesu, kubvunza mibvunzo kana kubvunza zvimwe zvamungada kubatsirwa, tibatei panhare dzinotevera: 0774 651 181, 0774 651 181, kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Mwari ave nemi, tisangane muchikamu chinotevera. Kariro oro rwangu rosembire kuna Kristu handina wiri nemunhu asi muzita raJesu ndinomira kuna Jesu ndiye dombo ndeyo yangu zvimwe ndichanyura zvangu kuti awikwa nerima tsitsi dzake ndokarira mumhepo huru yesimba ruoko rwake ndobata ndinomira kuna Jesu ndiye dombo ndeyo yangu zvimwe ndichanyura zvangu isifungo siqinile kulabo abathembile nangamina ngithangele uJesu ngizamthembile uJesu Jesu Kristu Kristu ithwala konke kunye kuzodlula konke kunye kuzodlula kukhala ithilongo kuyena ngikhuphukele ngigqokise ngigqokiswe ngobungcwele esigodlweni ngiyovela uJesu Jesu Kristu Kristu ithwala konke kunye kuzodlula kuzodlula konke kunye kuzodlula kuzodlula uJesu Jesu Kristu ithwala konke kunye kuzodlula konke kunye kuzodlula konke kunye kuzodlula konke kunye kuzodlula konke kunye kuzodlula.